nematambudziko baba Macheso. Unaonekwa iwaya anayekuunganidza vanhu sezvambodirambira Baba Macheso, tikataura zita rekuti Nicholas Zakaria haringave rakakwana pasina kuisa kuti Baba Macheso. Ine makatanga kuziva Baba Zakaria pakandiripi? toshanda makashanda navo kwemakore akawanda, asi kunyange mabuda muchikwata chekiya makaramba muri mwana waBaba Zakaria. Masono tiri pano parufu rwaBaba Zakaria. Chii chamukuda kutaura nekuti takaona muchimira navo pamuzvere kusvika nhasi uno muri pano? Chii chamuda kutaura pamusoro pamadzibaba Nicholas Zakaria, senior lecturer? ndo mbereko ndochibhabho ndozvibhabho zvimbereko zvandiyarudza izvozvi ndozvandiyarudza koma anenda nemusikana wavasara ndo vandiyarudza ivava nakukutaika vari vakanditaikisa ndaa ndakatotaika asi ndikuda kuti vanhu kandirera nanga sina matendero akunge ndichiita ndichiita andazova ndichiita zvinoagara nguva zhinji kuti vanhu vaiziva vamwe vachona vapedza vakaita mafestivhali yavo kuti kubva ziona ndakaona zvakawandisa andakadzidza ndikaziva zvakati wandei ndaziva zvinoita kunonyora songo zviva zvinoita kunotsvaga waya usanononga dzimwe dzakatonongera vakanipa kuziva izvi zvandava nhasi ndava nhasi kubva mumhuri yangu kubva pane sono yangu yanososa zigamba yose ndakazova nayo kubudikidza Baba Macheso, sino urombo nedambudziko ramasangana nayo semhuri, asi ndinoda kubvunza kuti besides music kwamati makatanga kuti mune ukama here hwekuti hweropa, nekuti vamwe vanoti Baba Macheso muzukuru wamadzibaba, vamwe vanoti kunyina, vazhinji vanotaura zvakasiyana siyana. Ukama hwenyu huri papi hweropa? mukoma kunodzidza kunobarwa takurukura nemhuri iri pano, mhuri yeZimbabwe nemudzinzira vava vachichema vakati madzibaba nevaitwa gamba renyika nekuti vakabata chikuru mumusic industry nekubatanidza vakadzidzisa. chokwadi chaivawo chishuviro choitwa kuti ndo vana maguru vedu ivava ndo vatisariri vamwe vachona ivava semhuri senyikawo kutekamira dai ndodazvifara kuti kunokama sekuti mabasa enyika yose pachezvo nesimaartist tose zvinhu zvaitika kuziva kuti kana wazoimba wazodii kana nguva yazouyawo kuzoitwawo gadziriro saka zvichatipa kuziva kuti kana tichishanda basa ngashande takamira takadaiso nokunzi amatare nezvekutamba tisitoka takatoenda kutamba. Baba Macheso, ndoda kudzoka zvakare kwamuri. Baba Nicholas Zakaria vasiya mhuri yakaita sei? Vasiya vana vangani, vazukuru vangani? Ane mhuri yakati kuti unoona uri mukatanga unoona kuti imhuri hombe iriko yakati
Vasiya vana vangani nevazukuru? Mune vana vatatu, mune vazukuru vaguru mandira rudunhu. Ukaona vese vazisukuru sari pamwe vakawanda vacho vazisukuru mune guru mandira kufundira iri mativi. Iyo nickname yekuti senior lecturer yakabva pakuti kudini? Nokuti tikataura kuti hanzi uyu ilecturer toita kuti aenda kuyunivhesiti iye zvinezvi akudzidzisa vakawanda wanda. Nickname iyi yakambobva pari? Senior lecturer ipapo wavaita kudzidzisa waya, kudzidzisa hunhu, kudzidzisa tsika, kudzidzisa zvinoitwa nezvisingaitwi. Ndo panobvira kuti tiite saka kana vakadaro vamira lecturer and senior lecturer. Senior lecturer ipapo tangira vanoona zvibva kunene Kutana kudzidzisa waya mukureva magitari here. Imi tinokuonei muchiita makumbo, taimbokuona kuti kukiyama muchitamba. Vakanga varipo here futi pakudzidzisa kuti vakomana kambaizvo? No, ivo vachikura tiri mapurazi azokutsenga asi kukurawo vapedza vakuzoti ndishamba vafana kutamba sodaika varikuisa chibhasko igorodhi ivo vose senior lecturer vakamira paulecturer hwavo vakadzidzisa vakayambusa vakasiya isusu tichibata chikunyana tichienda saizvozvo saka havaizoona vachiramba chikitikizvo zvafana tinopo Zvichida kutizivisa kuti iwe kutanga kubata waya kana kutanga kuita zvemagitari vakatanga pavaidza magitari mara mazou kumabhacho avambeti mara mazou kagoni tukorate kuti vanagantani vanagapira vaifamba varigoiskwata kiyama yakatozoya pausa vakatanga vaine kuraurana ndosondikaitano vakazoshaika vatarashima chinyani tavasiwakaita conference football vakarova chaizvezvo vaizvaramuzvatine chipipo nokuzo spiritawo vakazopinda kuti vakatanga nato makombutirai vaona padaiso dhure mutambo Tatoda kubvunza kuti pakukura kwenyu sevaimbi iye zvinezvi takuona upenyu hwenyu hwakanaka namadzibaba nevamwe vaimbi nevamwe vakaenda. Ini ndandoda kubvunza kuti zvinhu zvainetsa muchiita zvimwe zvinhu zvekubatanidza. Pane here zuva ramunorangarira ramakatamba nhamo namadzibaba maenda kunoridza kune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana muchitenderera nyika ino zvoti maiti mukatombozvitarisa momboseka kuti uchiri kunoka here patakamheno zvamuda kutaura? Ndozva zvakati wandei izvo mikore yatatanga sungura yakambotinetsei kuti igone kugashirika uno maguta makuru music yedu yaisaatsongosa cheudiwa zvakanyanya saka tatisina chii chaunga munhu music yedu yaitanga kuizwa zvazoita takadaira british kwasvika british kuenda kuti kwatanga kuda sungura kwasvika kunotoni kwatanga kuda sungura chirira kwakatoma marodhera kwatanga kuda sungura chirira maguta eso maavairira zvinonzi R&B, hip hop, funky, disco chianana kuzana nokuba James Mombe vana tupu vana kukanya vana safi matsikatire akawandisa vaivapo vaizvauzi zvinoenderana nekudhaka nechirungu chekati
Zvikure kwakare kwakwa atamba tsawa manje mukati ndakuti atainza zvismataibafesa 5 6 vana vadoko chini Success is 1% luck, 2% talent, 20% being a team player. Chakudya sichepa nchovhara munjinga yamwana hanzi chekudya achiite chidoko chinogurirana chinonzi chidoko iyembe yemwana kana bhasikoro remwana inonzi zvidoko asi taitomwetserana zvichienda vamwe vana mazaiti maabhuya vadzodzomara kuwesa pachipepa kuwesa mvura ndomuto kutora titodya tichitoendekera zvaminodafana mazuva ano vedu kuti vakasanganisana naizvozvo vanogona kuzopabuda nepamatanika atofunga kuti unoarwoga. Mubvunzo wekupedzisira wanga uri wekuti urongwa hwakamira sei kwandiri wene tichienda spokesperson achiti it's okay. Takuchipendera chii chamuri kuda kutaura inini pamusoro peupenyu hwababa Zakaria zvavakaitira nyika uyewo nezvamakaona zvakaitwa nevanhu vakagara pano. Sekutanga ndinotenda rudo hwavo rwepasi pasi kuti vanhu haitiraya nenyika kurikidza nedzigirira ataidza papono vanhuitika senyika atora mafoni handizvo zvatanzi handizvokwadi zvakatisiyira imwe yasashande tinayo uye takutenda zvikuru akatibatsira nezvavaikwanisa kuti sitona vavatiindasi mwari kana vatiwo vanhu vakura havana vanoitikisana navangati aiwa akasimba mazvisepapa vakati vanobuya vanasiya senyika tichachema